my lips akuna, my cup. Ora fifte papuna, my cup akuna, my shit akuna, my get off. Taputanga kuto tapura, pura akuna, my public toilet akuna, my storage, ongo namba akitu. Nasi namkoma Sebastian Magacha. Magadi zvenyu mukoma. Sinofara Magadi yekose. Aiwe isusu tinofara. Ameno kuti zizi manga mambonyatsorovera kupi? Tanga tiripo tanga tirikugadzira zvinhu zvinyowani. And like now tine album redu nyowa. And pa album redu ipapo rine 12 ma tracks. Mm-hmm. And ndine song yandakaita na Ja Praiser inonzi Mweya Mutsvene Nditakure Tiende. And it's a big song. I know that song will make a lot of noise. Mm-hmm. And I've also done a song with Baba Alec Macheso, inonzi Maria na Marita. And I've also done another last collab on this album, inonzi Mama My Hero na Prudence Katomeni Bofana. And the song I did with Prudence Katomeni Bofana is a song that I've written to all the mothers. It's a tribute song to my mother and to everyone who is a mother. I felt like, you know, I need to thank the mothers for all that they've done for us. Kupatiri vana vadiki, vanotakura 9 months, vanochinja diet, weta mamoods and stuff like that. So I felt like, you know, I need to thank my own mother and other mothers. Vakapfuura nenguva, vakatorwa nenguva vapenyu, our biological mothers, neva tinogara navo sana amai, to thank them. So that's the other song. Ma songs esaya mataura ndimaka nyorere kana kuti muri kunyorerwa o parongofamba tumaruma tonzi ma artist anonyorerwa chichi ndimi makanyorere mukoma saba wangu inini ndinonyora music yangu ndinonyoro music yangu ndoga kana pachizoita kunyorerwa nyorerwawo handizivi maybe makora anotevera but inini ndinozvinyorera ndoga. Okay. And one of the reasons why inini I've also choose to do my songs na Baba Macheso, Prudence and Ja Praiser. My songs and I are specifically for a specific audience. They are specifically for certain audience that I'm targeting. I believe kuti nini ndiri evangelist. So basa rangu ndere kuunza people to Christ, because the same Bible says I am the salt of the world. Okay. And it also goes on to say kuti I will make you fishers of men. So we need to fish people from the outside world into the kingdom. So this is a way of how I want to preach the gospel. I want to make sure the gospel rangu rino penetrate every area. Nokuti shoko ramwari rinoti shoko ramwari ngariparadzwe kunyika dzose. Saka you don't want to have any boundary. So I'm expecting my music to be played mubawa. Yes, I do have my own principles. Dzekuti ndinowanika panzvimbo dzakati and wanike panzvimbo dzakati. But my music will penetrate and get to those places that I'm zvandisinga kwanise kunge ndiri. Right, tinofunga mazvinzwa kuti pane chinhu chimombe chada kuitwa muZimbabwe. Hanzi uonererwa iJesu. Plus utanzi munhu wese kuna amai. Ngatidadena na amai vedu, ngativade. Bus stop tinenge tichibata kwese. Kuentertainment tinenge tiriko. Social zvese chese chawafunga tinenge tichizvikava pa Bus Stop TV News. Nekuti pa Bus Stop ndepe munhu wese. Gonyeti reporting for Bus Stop TV News. Out.